Hi guys, sorry. Hi Sis Margaret, how are you? Hi Mandy, hi Gracious. Martha, how are you? Edeline, should you say what do you say guys? Can you please share the live, guys? Can you please share the live? Can you please share the live? Can you please share the live for me, guys? Share live. Share live. Share live, guys. Share live. Share live. Guys. Share live. Hi Zimlight. Sibongile. Ncanca ndigire ukadrangu. Waita akho. Hana nyika sitara kanzira yakadra kanzira kana nyika. Chelsea. Makadi yakapinda. So that is busy with it. Right now. Okay. All right. Awedzera kanzira hana nyika irorira. Okay, let me get it. Hananyika, yeah. Hananyika. Selina Miripiri, how are you? Right. Ndisatapinda munyaya yangu guys ka ndoda kuti tichitaure nemi panapa. Kana pane veku UK apa andichika. Kana pane veku UK oroka Selina aiwa riri kuprintwa. Pane Selina unarandi. You got a name Selina, you've got a name that is Selina ntia. So guys, kana varipo apa vanhu team UK anditika vane vakajena mapolisi anditika ezororo vasina makadhi vari kuda makadhi avo kuti ndiuye nawo ndaziva hana ndaziva anditika please ndokumbirisawo kuti mubve makanda kuinbox kwangu izvozvi raitinawo mazita enyu anditika epachitupa ndikandire mazita enyu epachitupa amakanyoresa anditi ndibve ndakutakurirai makadzi enyu andimukona ai mama makadzi vamwe vanhu ai makadzi vamwe vanhu vari kuuk saka vakandipa mazita avo vasina kundipa mazita enyu handizivi panapa ndine ramupfururi ndine ramatinyarari handika ndine ranitere muku sorry hanzi zoro ine payback plan here hold on tishasvika ikoko tichiri kumboningirira hanzi tishasvika tine ya Mrs T thank you Sis Maggie tine ya Mrs T munyashi tina ya Esikadzia anditika and emu mataishe anditi so guys if you are there vari ku UK
vakajoina vasina kunge vaona message pandakataura kuti vari kuda makadzi avo ndibatei kuseri ndikuprintirei ndiuye nawo mukana ndiwoyu. Kana ukasandiudza nhasi izvozvi inini handina kuzokwanisa kuuya nekadhi rako because makadhi atoprintiwa ndakamirira. Anomaona makadhi atoprintiwa izvozvi so ndakatomirira. Saka ndiri kukumbira kuti uite muchindipa mazitawo izvozvi ndichicheka futi mazita enyu kuti kune vadanzi nazwa zita rangu. Yes. Muri kundinzwa? 1 2 1 2 right. Ndipei pekunyorera ndinyore mazita ari kunzwa nevamwani. Ndipeiwo pekunyorera. Parutaura zvebasa naSIS MELLY saka Jeremiah mukutoita noise. sorry sanitese ndoku Mungomira mungoiva morosei wave them. Alright. Hanzi ndikuita ne. Maiguru venyika vari kutopisa vari kuita noise. Ungonzwa dongotaurwa mai. Muchataura don't worry. Ndoti I'll give you your platform to say mopedza shungu. Handitika right. Uyu muchifanodara hanzi vanhu vekuuk vane makadzi avo chichi vaudze baba nditi chi vane vakajoina vari kuuk vari kuda makadzi vandibate kuwhatsapp vakajoina zororo pumula kuuk vari kuda makadzi batai SIS MELLY. Handinzwa here? Hello Rebecca. Hi, how are you? Tavenga goa vakajoina zororo pumula vari kuuk vari kuda makadzi. Please get in touch. ndapinda busy vanapa chose ndichagirawo Zambia wangu. Ndapana akandigara bhamba akapromiswa ari kutori kuuk hanzi ninongo ndakauya naye hanzi Zambia rangu itori ninongo ari kuya manheru akurasi manheru auye naro. Musampa yangu cheusi ibva wangondipa yangu maviri ayo because ndichatakura ndakapiwa hangu ekuendesa ekuuk handiti aripo but achiri uko kuJoburg uko uchanomatora kuJoburg right. Kana Febimata 1 Zambia racho ndibve ndanarorienda aruda kujoina now paprofile pangu pane phone number yangu inbox me if you want to join Zororo Pumula plan wherever you are in the world. Right. So guys, muri say guys, how are you? I hope you are all okay. Anditika I hope muri kundinzwa kwese kwa maiguru mai Jeremiah muri kundinzwa kwa SIS MELLY muri kundinzwa anditika tainga guwa pano. Yes. Okay guys. Yes, ndauya panapa ndine nyaya yandinayo pano. Nyaya yangu yakamira yakadai so guys. Ndauya kuzokurangaridzai kuti vanhu vari kufa. Muchaona kune funeral yandiri kuenda nasi manheru. Ndoda kuti I'm going to interview the parents. Ndoda kuti munzwe nyaya iyi yakaitika pamwana uyu. Mwana ane 18 years akashaya. Ndichange ndiri kuona I'm going to interview the parents muzvinzwire. So you are not immune to death guys. Munhu wese anofa and the date haina expire, kufa harina expiry date and harina notice kuti ndikuya musi wakati kuzofa kana kuti ndikuya kuzokutora. Handiti senge mazuvano guys, I was talking to you nchikudzai kuti mazuvano vanhu vari kungodona. Munhu achienda kubasa ari kunzi adona hanzi anenge ari mutoilet adona because tiri kufamba kudai so tiri vanhu vari kufamba takatakura zvirwere zvimwe zvatinenge tisingazivi. Handimaona koita masilent killer, mainstant killers, mamwe anongokuataka uchifamba usingaziye. Handika high blood hanzi kangoshuta uchifamba iwo haunambovhira kana mapiritsi high blood uri kufamba utombochiziti une high blood konzi angodona hanzi inongoshuta ngoti ba yoenda mudenga iri kana kuti inodona ngodropa kudai zvokuti hauchakwanisi kuti umire kana kuti udini. Handimaona and then yobva yadini obva watodona pasi obva watofa. Uyambotanzi SIS MELLY zvemazambia I will respond to you. Ndikutaura iteam UK yandotaura nezvaya handisi kutaura nezveSA. Iteam UK dia pamazambia apa zveSA ita zvinhu zvamuri kuita. Iteam UK ari kuenda kuUK and tikutengesa product yedu kuUK. Remember it's still a new product kuUK. We are still marketing. And yes, mazambia vari kuSA Zambia challenge yenyu iri kupera this week. Tengai mazambia yenyu 100 rand. Handika buy your Zambia's 100 rand upinde challenge because pamazambia pane mari iripo.
handiti. So musaconfuse, regai ndibvera tongopa noti maisa comment yaita yabata ziso rangu. Saka regai ndibvera tongosanangura ipapo. Chirega ndichivatsanangurire. Uri kutenga Zambia rako re100 uri kupinda mudraw handiti. Wapinda mudraw inda kuzenga torai mari United, but hamuteerera, hamudi kuudzwa, hamudi kuoneswa mukoto kuita mari. Ndikati watenga Zambia rako R100, come to me. Handika SIS MELLY link rangu iri. Wontipa link. Vaise vanakaposta malink apana nasina kuwina 1000 rake. Pa 100 yawaisa uri kunowana 900 profit pamusoro. This is a challenge. Handika ndisaka mtenda Zambia right now riri kutengeswa because pane challenge yekuti unowana mari. Ndikati ukaine link riya isusu sezororo tungoda 200 likes. 200 likes pa video rako raunenge waisa isusu watopinda mudraw. Antu muri kuona. Saka i challenge anditika hanzi mune promotion here ndichasvikako chimbomirai ani mazvona ndichasvikako. Saka imimi guys vari ku SA hanti buy your Zambia R100, do your video anditika waita video rako iwewe anditi waita video rako iwewe, send the video to me, rimowesa pa page pako, wontipa rimo, wontipa nezita repage rako, ini ndouya ndatika toya to share paipa kuti tizororo ione anditika. Kana wangona 200 likes chete wapinda mudraw une 1000 rands rako anti rinenge rakadi rakumirira. So UK and SA guys zvinhu 2 zvakadi zvakatosiyana. The UK ndiri kuvavigira as my people, my clients antika havana challenge yavanayo, havana mari yavari kuwina, imi muri kuwina mari. I hope apa tapanzwisana anditika ngatidarikei papapo right. Saka ndiri kuti inini munhu tichifamba nemasilent diseases atinawo tisingazivi, ende vangani venyu vanoenda kuita mafull body checkups up kumahospitals. How many of you goes kuma full checkups? Vashoma. Noti nguva huna 1 2 zvoda mari kana kuti kuAfrica noti kunochekwa. Saka unenge usina mari yachona. So therefore unofamba wakatakurana high blood, wakatakurana diabetes asthma usingazivi, ndo panonzi adona mutoilet, adona mutauni akafa. Hanzi mazambia tinomatengepi? Mazambia muri kutenga ku office yeZororo. Any nearest office iri padhuze yeZororo inotenga Zambia rako necape 50 rand. Antika Zambia na t-shirt 100 rand. Unogona kutenga Zambia na t-shirt opinda challenge right. So ndiri kuti nini guys, vanhu ngatitrongekei. Kufa hakuna date, kufa hakuzikamu kuti ndekwarini. Kufa even Bible rakataura kuti unongofa, kufa kwakafanana nembavha, inongouya usingazivi kuti nasi kuchayamba famba unongona mapaziwa watobirwa. Saka guys, munhu wese you can afford to buy a policy from 89 rand. Ndofunga timu rangu repa diaries apana sisazivi kuti policy ita mari. Neasiri muZimbabwe kana kuti SA anotokudza kuti policy yekuzororo ita mari yakati, because ndinogara kukuma nezvizvizvi. Pano pa diaries atichaiti GoFundMe yekutakura body. Takasiya taimbozviita tichibatsira toti munhu afa, iko zvino takazoti no, taane policy inotangira pa 89 rands pamwedzi. Hatina need yekuti tichakuita GoFundMe. Iwewe 89 rands haitombotengi kana 6 pack. 89 rands haitombotengi kana triple decker pizza. Asi pamwedzi poga poga munodla mapizza vanini. Pamwedzi poga poga munoenda ku KFC muchinodla mabhaketi. Anditi sacrifice kuti ubhadhare policy yako, tanga nekubhadhara policy wadla mapizza. 89 rand chete. Pa 89 rand inokava baba, itongoti ndiwo kantarisa, nemukadzi wako kana nemurume wako nevana vako 5. That means you are a family of 7. My guys makambone business rakadaro. You are a family of 7. Pa policy 89 rands. Anditi ukatojoina nhasi 3 months waiting period. Anditi tiri muna December unenge wakutoqualify kuti ukatsikwa nemota uiwadha kwa pana December pa uchiva kubawa takutokutora isu chero mari yako isati yambosvara 300 rands. Because tinenge sina svika 300 rands ka, but isusu kutakura body kwena newe kumba andi titongozokutakura because atina choice because uri member yedu. So policy inotangira pa 89 rand anditi we are accommodating vanhu vasinawo mari anotiisa tina mari tochenda makitcheni todai tovatenge ti accommodate anditi. Then from there toita policy 140 159 anditi anosiyana siyana zvichienda. Toita imwe ye 259 animona tichienda takadaro. Saka iwo unodhibhira kuti unoda policy ipi. The reason is mapackage aya iwo pachawo akatosiyana
handiti muri kuona mapakeji aya. Ukatorawo 89 rands ukanzwa shekera South Africa tinongoyawo nequantum yedu tokutakura handitika nehama dzako dzikuenda kumba tokungundurutsa takaenda newe kumba handiti tosvika tokuviga kumba. Ukatorawo ye159 inenge ine zvimwe zvinowedzera pamusoro inogona kutoita 15 seater bhazi kwene 12 seater 15 seater handika yoitawo kamari kechema kanenge karipo tokutakura futi tinokusiya kumba. 359 handika ibhazi iro totokupa nebhazi racho. Handiwaona kuchisvika kuZimbabwe kwete kuti bhazi rinobva kunoka aiwa kuZimbabwe kwanenge uchibwa kumasvingo handiti une yebhazi. Bhazi redu rinotangirawo masvingo imomo richienda kwacharumbira kumusha kwenyu handiti hakuna bhazi rozotakura vanhu kubva kwaHarare. Ndoda kuti mugare papabata ipapo. Kana uchibva uri kuChipinge handiti wafira unonzwa kuChipinge bhazi redu rinotangirawo pai tokokutangirawo muChipinge mtown vanhu vese vanongoya voungana paChipinge mtown paya tokutakura nebhazi une polisi yebhazi yoenda kumaruzevha kumusha kwenyu. Kana iri Gokwewo handika bhazi redu rinongotangirawo mukoko kana kuti mugweru handimaona nokuti pagokwe papa panenge 10 tisina bhazi rinotobvawo kana kugweru kana kukwekwe roya rotakurawo vanhu roenda kumateta handimaona. Kana uri weshurugwi kana turi wemasvingo samaijeremaya maiguru venyika vanopisa handitika uri wemasvingo mugweruwo bhazi rinenge riripo tokutakurawo takakunangisa kupi kushurugwi handitika kwamufiri handiti muri kuona kwanhema kwamufiri kwamufiri nai mwana handiti mazviona. Saka gaizi zvichinda zvakadaro then tine chema yatinopa anti kana uchinge washayika kana kuti washayikirwa iwe nemunhu ari papolisi pane chema yatinopa bheki handitika tinopa mari yechema yekutiwo muzowana kubatsirikana panhingi. Regai nditawo ndibve ndadayira mubvunzo unovhunzwa nekusingaperi wecashback plan. Ndoda kuti tionesane ipapo vanhu vari kwamaiguru kunyatsonditeereresai handika team diaries inoziva iko zvino yaini kuvhunza zvecashback ya ndakaitsanangurira saka ndoda kuti ndisanangurire vakateerera uku nyaya yecashback how it works right. Ndoda kuti muti mune mafoni enyu handiti batai mafoni enyu tionesane handitika bata foni yako uti sisi mbeli ndakabata foni bata foni yako uti ndakabata foni yangu makabata here mafoni right chiba ya foni yako uinde pa calculator handika ende calculator guys toda kuti tetese calculator muchiona maijeremaya rega ndikupe yangu ndiri kubirira vanhu rega ndikupe foni iwe ndaenda calculator iwe calculator handiti toti munhu ari kubhadhara ari kubhadhara 89 rand yakwe pamwedzi handitika 89 tongoti abhadhara 5 years anti saka 89 by 5 ndizvo 89 by 5 ndizvo 89 by 89 per month 89 per month so 89 times 12 but times 12 months is equal to what times 12 yeah 89 times 12 is 1668 see 1068 and then times 5 years it's mari 5340 right bata wakadaro anti muri kuona uri kubhadhara police 89 rand iwewe pamwedzi anditika then pa 5 years wabhadhara 5000 lisinda kucalculaterai ndimairenyu wabhadhara 5340 anditika uri kuda cashback pa 540 iwewe anditika kutakura body. Let me talk of Joburg. No depend kumberi kwe Joburg kure Captain kure rikandikota Joburg padhuze kutakura body mu Joburg ine cash kwete kuzororo kune any pala yamunodaenda munovhunza inotangira kubva pa 20000 ukwana the cheapest anogona kuti 18-19,000 but 20 21 22 23 24 kusvika pa 25 anditika Durban neCape Town Durban inogona kuita kuma 26-27 Cape Town yatoya kuma 30-32 anditi uri kuda cashback iwe uri kunidetsera cashback kuti ndipei cashback wabhadhara pa 5 years 5340 uda cashback ipi mari yako haitokwani kuti ukanzwa wafa nhasi iwo uri kutakurwa i5000 chete tinokupa cashback ipi ndosaka vanhu vachizobatanizirwa mari saka ndikuda kuti tiwisaiwa tikuda kuti vanenge vasinambozvicalculata vanhu tinoda kuti ndivaonese vawisise anditi saka iwewo cashback yaunenge uchizodapa ndeipi ngatite tichitaurira tichionesana guys maybe ndiri kurasika pamwe ndiwo une company yako iwe you've got your company hands that 5 from Cape Town. Thank you precious for confirming to Cape Town 5,000 yes iwo wabhadhara 5 years uwe muna chitanzi ndabhadhara 9 years haana mbovera akakuleta mari ndabhadhara pa 9 years ari kunasa kuti mari yakawanza singaiti asi akanzi awigwa ndambudziko nhasi anoti hatina mari da isikwana takabata 10,000 tikuchwa gofa mutu wedzere deposit board yanzi 22,000 but we claim a cashback
handimona kuti hazvimeke sense ka. Ndiudzei company ndiri kupai macashback. Tell me of company ndiri kupai macashback. Titangire ipapo. Kune company dzatakambokuudza idzi chitaura kuti hanzi ko vari kubhadhara chero mukabhadhara gogo vamaka muri kubhadhara 780 rands because mune ma-extended families amakaisapo. How many are you pa policy yenyu gogo vamaka? Muri vangani pa policy yenyu? How many are you? Love you. Yekuti zvinogona kuita kuti muri kubhadhara 780 because makaedha ma-extended families. Extended family yenyu inogona kushaika mangwana. Next week kwobva kwashaika futi imwe. Hanimona within a space of kana 1 week kana 2 weeks zvinoitika handiti tikutotakura vese kawana tina kuti nokuti kukafiwa last week todai saka imari vanhu vangani vamakaisa ipapapa vamuri kuexplain kuti vanotaka panopuwa cashback pa 708 because makaisa ma-extended imimi. So you see extended families the 5 people cashback haibuda. Hakuna business rakapusa udaro, hakuna business rakadaro. Guys, no chokwadi. There is no business like that. Anzichi momsi pese vanongofunga kubirwa. Hanzi I want to join Zororo. Okay Natalie, ndishaisa number yangu. Pana admin aripo ere andipinro number. Admin aripo ndipinro number. Please varikuda kujoina vandibate kuseri. Varikuda kujoina kwa mai Jeremiah batai mai guru mai Jeremiah. Kana uri ku Zimbabwe hanzi I gave you my details, no one called me. Ana my agents anofona, but pa vanofona sometimes pamwe pacho imimi hamudaire mafoni muzitanza kuna kufona vanofona hakuna. Alright, sorry my sister, kana pane chakaitika, come back again to my WhatsApp. Ana let me say kuti pamwe problem yavo vese vada kujoina ndibatei kuseri, Huyai kuseri, mundibate kuseri ku WhatsApp kuti simenda kujoina. Just bring me your name, your surname, and tika your contact number, ye direct line, right? Tobva ipapo anditi tine makasketi edu, tine makofini edu akasenzana nekufa andika po kufa kwa ningwaita. Kana ukachibhadhara 89 rands tine makasketi anendera ne 89 rand. Kana uchibhadhara 159 tine makasketi tine makofini edu anendera andimona. Asi ndofunga andicha I don't need to remind you pa recent funeral yakaitika makaona panatenda indoro, you saw the services. Makaona service atina indoro that was hosted by us. Animo zati sisu tiri Zororo. So vari ku Zimbabwe ndosa ndiri kuti batai mai Jeremiah vakamirira DAFs ku Zimbabwe ikoko. Anti muri kuona. So makazvionera kuti kune VVIP yekuti chero wakafa unogona kutomuka ka guys. Unogona kutomuka guys uri uri magrazi myami unogona kutongofuma kutongoti kondasi ndatosvika rapture yacho uya ndatoveka here kudenga. Urimo muya mumshengenene mai mwana. Amudi kukupa kuzviriwa Zororo ne DAFs unoenda kudenga straight. Hauende kugena. There's no need. One way kudenga na ukafa kuri Zororo. Saka guys ka muri kuchazo zvona zvinongoda kuti uinde nechiremerera. So konzi akaita 5 years ari ku Joni, akaita 10 years ari ku UK, akauya mana makona chikofini chacho teti shinye zvese kuma poto kuya. Makona chikofini nemi munhu iyeyuya. Chinzi akaenda in style. Wakaenda nestyle akapinda mu guys ka zvakaoma. Joina ima police. Munhu wega ne police yake. Munhu wega ini maguru nyika yavanga story na police. Ndikati maguru nyika joina I police ndakama joinisa police venaro. Ndikati ndida kuva motivator. Ndotaka nekushura join police. But ndakatozona kuti chokwadi shuwa nyangwe ndichipisa ndogona kutongofa. Chero chipisa unotonora wafa wangu. Muchandere. Kukupisa kwasa kukunotora nditsvaiwa. Wai muchando mapaza muya. Saka si police izvo uri kupisa. Uchipisa kudai sichikuita kuti kana wapora paya watonora. Sara wakarongeka. So mtona kadai sezvo akatorongeka munhu ushu. Ngane police. Ne police yake. Andikuona. Kuzondiroya. Hai akutindo hai Zororo is the best. Yes. So anzi vamwe ma-agents abati phone memo bataini ini ndosaka ndichiuya ndakamirira vanhu vangu because ini unondibata 24 hours. And kana agent asipoita funeral rufu rwauya hausi kukosa kuvabata mupane namba iripo yokuti you can just go pa namba iyoyo. But wajaira SIS MELLY kuti vakufambisire zvinhu chingoya konda complain naenda apo complain chiuya SIS MELLY zvadai zvatongoita tongofamba nayo. Good one Chennai, good one. Hanzina Chennai kubva 2017 yangu ndine Zororo ndizvo chaiyo. Hanzina ru kubva 2015 ndine Cape kana plan mboni chaiyo plan ru
ndinogona kutaura kuti iwe une policy holder ukatoenda izvozvi pa any branch padhuze newe ngoti wewe indatobva kwa SIS MELLY ndine kubva 2015 chibhadhara policy ndauya kotorawo cabinet t-shirt unotobva nemabhegi futi chero ikoko hanzi mwana wangu joined doves kuzim so ndokwanisa kubhadhara ndiri kuno here netsayo yari kuya muso Saturday kuzotora Zambia mwana uyu akabhadhara akajoina doves ane makore mangani I don't know, but we are inbox. Tora number yangu ngapindure papati ane makore mangani akajoina akazvimiririra here kosa akajoina akazvimiririra akajoina akazvimiririra kana akudatisa mai vake imimi mai makuda kuti mubhadhare imimi mwana wenyu akutokuedhaisa sadependent akutokuedhaisa dependent kosa mwana wenyu akura akazvimiririra nepolisi akazvimiririra saka anenge akutokuedha imimi sadependent imi mozopa henyu mwana wenyu mari achibhadhara bozi ndiye anenge achifunga kuti achinge achibhadhara. Hai Faith mtime kwai zvepolisi ndo zvinoroye ukange usitori na polisi unotoroyeka easy right se team Cape Town nekuda kwomujolo uri paCape Town polisi igara unayo nekuda kwemujolo wepaCape because mujolo unoya nepakawanda unogona kuurayisa kuchihure uku unogona kufira ikoko wobayiwa nebanga kana kuti wodhugwa nepfuti kana kuzoita manyoka kana machatsi chaiwo ukabata foni yes saka asi polisi yako ingoita because kufa tichangofa idiwedha manyoka kana kuti hatina manyoka asi kufa tichangofa animaona saka ita polisi yako guys pane mumwe wamuinawo here tinzwe nokuti polisi yedu guys is international, it's worldwide tine inonzi worldwide plan worldwide plan ndeye kuvanhu vari kudiaspora kana uri kudiaspora ndibate uri kuti America UK ikupi sinokava pindura mubvunzo wabvunzwa kuti mwana akajoina sei anzi ndiri pabasa saka alright ngatichiende panyaya yevanhu vari kudiaspora timu riri kudiaspora chero uri kunyika inonzi Fiji kuya kunodyiwa matumbu chero uri kuIndonesia chero uri kunyika ipi kuSerbia chero uri kunyika ipi Italy antika tine plani ikoko just join uchibhadhira mari yako tokocalculatera mari yako yaunenge uchibhadhira it's not much mufunge bvunzai vakajoina vari kudiaspora it's not much antika kana wafa iwewe wafirwa kana kuti wafirwa iwewe nemunhu wakaisa paplani anti tinenge tine tiketi rereturn rako iwe. By the way also in South Africa tine ndege dzekuti uinde nendege asi ndege yakazoshatira pakuti unongoenda iwe uri one uri board hauzondine hama dzako sakombi board because hama dzako dzinokuperekedza antimazvona so chiripo anzi pin number pashepa comment section please pressure pin number andina kuona Miriam sorry ndikuti tikatasa phone atasa mai guru mai Jeremiah vari pa live saka ndikuti ari sawa UK sorry mira indotaura saka isainingirikiri number guys pina inyora number ndipinde team UK antika timu America Canada Australia anditi policy yedu ndiyoyo 13 pounds pamwedzi 13 pounds 10 rand 10 pounds ne 3 ne 2 macoin 2 pounds ne 1 pound antika policy yako pamwedzi ene unobhadhira tine link ranobhadhira zviri safe direct ko uri ikoko antimona so ukafa tinenge tine nevedwe vanhu vari mukomesha ndipindurire vanonzi moyo bill ndatoneta hachi kuUK kune dafu zororo pumulani chinhu chimwe chete maib but kuUK takapinda nezita rekuti zororo pumulani but we are company one anti muri kunzwa it's one company ndisisina budi anditi but kuUK tiriko ezita zororo remember doves iri kuZimbabwe they use the name it's registered in Zimbabwe as doves then we registered zororo kuno ku South Africa as zororo pumulani but iri same company antimaona hanzi tibatsireyo pahama dza over 80 apo pari kumbodiscusswa ipapo pahama dziri pa over 80 pari kurwa madiscussions kuti paitwawo kapolisi kanoenderana nevanhu vane makore iwayo anditika thank you and Anna thank you very much inotanga kushanda after wabhadhara mwedzi mingani 3 months unongodzokera pa 3 months 90 days dzako musarega mapolisi achilapisa kudona yes munhu akaitawo mwedzi wese kupinda mwedzi wechitu asina kubhadhara kana wangopedza 3 ukangobhadhara ukasvika pa 3 months dzako wanga uchibhadhara you can even pay for 5 years tangidzei zvandabvunza kana ukajoina nhasi polisi mai Jeremiah
ati aukwanise kuti ubhadhare in advance wajoina nhasi Okay. pa 3 months idzi dzekuti umachuwe iwewe unenge uchibhadhara ma89 ako after 3 months unokwanisa kutobhadhara 5 years Alright. in It advance. makes sense. Okay. Andiwana in 5 years in advance you can pay. Yes, kana une mari yacho 5 years 10 years ini izvozvi ndakabhadhara kusvika December ndofanira kubhadhara muna June ipapa ndiri kuno ndodososomesana bhadhara futi izvozvo gore rinouya ndobhadhara kusvika futi June. Andiwana ehe, so itaisa izvozvo guys. So vari kuda namba dzangu, namba idzo mondibata kuWhatsApp. Inini dzangu dziripo apo ndibateiwo kuWhatsApp. Hanzi naanguti ndo mamwe mapolisi unosvika kumakuva nechingoro asi zororo kwete vanoda kujoinisa havo neni. What happens if you want to be buried in UK? Okay, tiri kutaura nezvezvo ku-UK. We are still planning about that. Kuti poitwa sei vari kuda kuvigwa ku-UK. We are still planning about that. Ichiri kurongwa iyoyo. Evelyn, 13 pounds inokava iwe nemurume wako nevana 5. 13 pounds. Iwe nemurume wako, it is the lowest. Anditika 13 pounds right now ku UK, as it is right now ku UK tine one police iyoyo 13 pounds ndiyamenge mchibhadhara unless wasama extended to calculated in rands. Antika but unenge uchibhadhara kune pounds, but is for now it's being calculated in rands because tiri kutozolauncha tichita launch yedu hombe mu UK anditi matinenge tave tichinyatsa kufamba nemiswe kudaro. Alright, ndokumbira kupindura nawo sisi. Anzi ndakabhadhara nemiswe. Really? Okay. Zvakuita kuti ukajena nhasi unobhadhara 9 months chesi zvakuita. Mai guru ndiri kuti mwana wedu wangu akajoina Doves akaisa inini futi mai vake ikokoko handiti saka hanzi kana ndiri kuno ndokwanisa kubhadhara iyoyo futi ikoko here. I don't know, ingomutumirei mari maybe if it's because zvekuDoves like anenge achiitira kusim. I don't know what she's asking or what she needs. Yeah, achakwanisa kubhadhara here. Ulysses Muto ndibate kuWhatsApp, just send your message in my WhatsApp. Send your message in my WhatsApp. Evelyn Chiradza ndibate zvakare kuWhatsApp. My number is pinned down there. Number yangu ndio yakapinwa apa. Anditika hakuna munhu anoti anofana kuita police, andina police guys. Nekuruchindira kwamakaita, nekunongeka kwamakaita, over wataura police. Iwe uchipfeka mahiru, azvibude guys. Azvinyatso kutoita. Hanzi ndobhadhara in advance. Yes, and ndazoti hanzi zvakachinja guys. Unokwanisa kujoina nhasi ubhadhara 9-10 months dzako. Hanzi mtemo watoenda zvanaka wena. So ukajena nhasi kana uchida you can maita basa wena. Ndotobhadhara 100 uchitoenda. Ndotobhadhara 100 days dzako kana 100 years dzako kana uchirarama 100 years kana une mari yacho. So unogona kutojena nhasi guys kana uchida ibva tobhadhara 7 months, 8 months. That's wonderful. That's brilliant. Very. Thank you Lily. Love you too. Hanzi dambe rero wana save Durban. Izvo ndiri Durban. Netsai. I'm in Durban. Iwewe kana kupinda uri 100 rand chete kupinda pa challenge. Kune challenge kana challenge yazopera tozotangira ipapo zvaizvozvi utenga upinde mu challenge. But South Africa yese ine challenge. South Africa yese ine challenge kuti kana una 100 rand hanzi Australia ndiyoyo saliwe iwewe mari yenyu ku Australia 13 pounds isa kuma Australian dollars ndiyoyo. Vimbai nashe Zambia rako 100 rand uyautenge upinde pa challenge. As it is right now you cannot get a free Zambia because kune challenge iri kuitwa yema Zambia. So haungapiwi challenge ide Zambia yema hara. Ari pa mute ndiani naye? Haungapindi pa challenge ine Zambia rekupiwa. Wono win 50,000. It doesn't work like that. So buy kana uchida kuzopiwa ningikiri Zambia remahara unotozomira challenge yopera wozopiwa ako Zambia. Saizvo zvitine mari saka zviti kupi? Don't worry about it. It's just a bad comment. Hanzi chitotoda kuiadresa bedi yoyo ari kudi. Musazviverenga asi zvanyora tobva tazomblockera. Ndeipi? Uya rapo. Ari kupenga mudhubloka munhu uyo unochengetere munhu akadaro. Toda kumutaite police. No. Team akadaro you need to block. Yeah. Block up now. Nuda munhu anokuwanzira papeji pako ngosekerera shuwa. Ndisi kusekerera but vanhu vane munobata inini Natasha. Dimi muri kunyanyonida police first because my bad comments bad energy moyo wako woma wobva wakasika kufa. Anyway Natasha unondibata inini whether uri kudiaspora nyika ipi ndibatei ku WhatsApp. Anditi I'm easy to work with you. Ndibatei ku WhatsApp inini mondipa mateza chaku andichabvunza kwamuri mondipa then ndichazita munhu andichazokudzai anozokufonera pamunenge muri free to seal the deal. Antika kana da ubhadhira ipapo
mazambia ari kuwanikwa kumaoffices eCape Town Erica. Just go to any Zororo office kuCape Town wonotenga zambia rako. Cape Town any Zororo office wonotenga mune mapete muno munai anmona. So anze endai kuma any office, endai kune any office anditika endai kune any office anditika unopiwa mazambia ai mazambia tinawo kana wawana zambia rako woita skit anditi iruvara this week so chiwanikwa uchipinda utore 1000 woita skit wakaisa zambia rako any skit rawada kuita nezvezororo antika then 200 likes chete watopinda mudraw zvaita ndikona vari kuuya kuma inbox kwangu. That's okay, I will attend to you guys. I will attend to you guys. Vari kuuya kuseri, I will attend to you guys kuseri anditika I will attend to you kuseri and then tozotanga kutaura ipapo anditika vari kuuya kuseri ndikuona and then avo vese Mr. Moyo vari kundifonera vafonere muzvitaure right and vese anditika vari kuda makadhi hanzi ndakarisa kadhi rangu kana uri muSA just go to any branch unopiwa kadhi rako ndikudzokorodza zvakare vari kuUK anditika because ndinongomaisa muhandbag vari kuUK vakajoina police makawanda zvekudaro kana usina kadhi handiti please nditumire zita rako izvozvi kadhi riitwe rigadzikwe ndokuvigira kadhi rako. Hanzi Saturday office yemuDurban inovhura here SIS MELLY hanzi Saturday munovhura here kuoffice muDurban pindurai neTime munovhura here Saturday hanzi vanovhura 9 to 2 neTime and then we've got a compliment here ndo zvatinoda izvi wori poster hameno uchiita sei papage pako pakangoita more than 200 likes wakuwina 1000 wakupinda mudraw totati winner is yes. Then thank you very much Mimbai Nashe for the comment. And I want to thank Agent Rejoice Makoni for great service. Agent ndio kuno kudeben Jobek I think. So tina Agent Rejoice Makoni from wekwani I'm not sure kuti ndewe kujobek kana ndewe kupi ma manager mozo mipinza womudraw rekuti awinigwewo agent uyo ataurwa hanzi ane great service ndo vatinoda maagents ekuti tinowana ma-positive feedbacks. We don't want, we can't afford to have, of course achavepo ma-negative but isusu sevanhu vari kushanda nevanhu we try by all means we want positive ma-comments patinotadzawo motaurawo tichigadzirisawo patinogonawo iwa saagent uyu pakagonawo sando dzake ngatimupei sando dzake tichimusira malove nemalikes anditika location yepaDurban kuti muri papi oh all right Joburg offices okay good 200 views kote 200 likes views 200 views kungovhura 200 anongovhura kote ma likes views chete kungovhura kungodongorera chete kudai so hanimaona then Joburg offices iri ku Randburg anditika kune iri ku Randburg koita iri ku Bramfontein namba hii ada kujoina yangu auna I don't know she said pakujoina panodiwa chi so panodiwa zita rako nesenemi yako nechitupa chako kana passport yako even yake expire handiwaona kana uti birth certificate atojoina ni 89 rand yako hanzi ndikuda kuita 89 rand inocover brand ambassador weCape Town voluntary brand ambassador haingopindwe zvekumhanya kumakambani edu aya asi iwe zvaunoita tindo that's a good one kana uchida kuvolunteer kungoita hako chimboenda kumaofisi ndauya ndinoitindo ini ndonzi angu ndinozikanwawo ndinodawo kuti ndikuitirewo amene wotaura navo andika go and negotiate hanzi address yepaDurban yanyorwa 320 Smith okay address yanyorwa but yanyorwa kwabai Jeremiah uku address 320 mnamshishi ameno ndichakunyorera address ndapedza hanzi ndikuda kuita agent weJoburg unongoenda kuzororo andika wonojoina kuti ndoda kuita agent woita agent yacho azvinetsi izvozvo
handiti. So tine mabranches edu kunzvimbo dzinotevera handitika. Headquarters yedu iri kuBramfontein kwandataura kuya handitika, pane Nandosi paya handi munoziva pane Nandosi kuBramfontein ndo pane headquarters yedu. Then toita branch toita branch kuCape Town handiti maona. Toita rimwe branch namba rekuCape Town riri pashop number 1B paMutual Height building handitika, building number 14 Darling Street. Esa ya mabranch edu. Hanzi nalidzo ndakajoina Zororo kare, but I can unjoin ndobva ndapinda foot because of my Jeremiah. Just right. Toita zvakare Durban branch antika riri pa number 320 Smith Street Mercury building ndiyo yatiri iyi. Then toita branch ku East London andi muri kunzwa riri pana Corner Terminus and Buffalo Street Dew's House 4th floor. Toita riri ku Jamestown. Maona ti Joburg tine akawanda ka antinyorere unotenga makadzi yanyorwa comment section, tasa comment section yanyorwa address. Toita ku Jamestown, toita ku Gqeberha antika tine branch zvakare ku Cape Town iPort Elizabeth. Toita futi ku Kempton Park tine branch iJoburg. Toita ku Kimberley tine branch. Toita ku Lipalale, that is Limpopo, tine branch. Toita ku Mbombela antika, that is Nelspruit, tine branch. Toita ku Middleburg tine branch. Toita ku Messina tine branch. Tatakanoloncha paya patakaenda ku Messina paya. Koita ku Pau antika tine branch. Polokwane chaimo town tine branch. Pretoria Central ku Sunnyside tine branch. Randburg Randakuzairia tine branch. Ku Springs tine branch. Verdenberg tine branch zvakare. Witbank tine branch. Wynberg ku Cape Town tine mabranch. Saka munoti mabranch akawanda ya guys, akawanda mabranch. Iwewe unongoona kuti uda kuenda kupi. Hanzi address yeku Jamestown mira tione. Ndewera pa ku Jamestown. Right. Jamestown iri pa number 36 Rand Road opposite Crazy Cosmetics. Pa number 1 pa upstairs. Iri pa number 36 Rand Road. Pa opposite saluni inonzi shop intesa ma cosmetics inonzi Crazy Cosmetics. Baba wako unovagona kuva aid se extended, yes, provided vane makore atiri kuda. Kwa Sunnyside iri papi? Pane Sunnyside iri. Sunnyside Pretoria iri pa number 85 Steve Biko Road pa first floor. Pa Sunnyside pa number 85 Steve Biko. So chandoda kuudza chekupesira guys ndechekudai so iwewe une policy yako inonzi Lily Funeral Police anditika ndoko wakajoina. Kana wafunga kuchinja kuuya kuZororo Pumulani hauna waiting period. Ukatongofunga kuti ndikubva kwa Lily nhasi ndoda kuenda kuZororo, uchingotojoina nhasi it's automatic. Ukafa mangwana tokuviga. So take use of this opportunity guys. Kana une ku policy kwauri ne policy kwauri kufana nako, but you have paid for 10 years. You have paid for 20 years. Uchiya kwatiri as long as une proof yekuti ndakanchibhadhara up. Ndikuda kuya kuZororo, ichi ndakatobhadhara last month ndikuda kuya kuZororo. Ukangodaro chete uchisvika hauna zvokunzi mirira 3 months unosvika uchitopinda system automatic zvoti ukatofamba ngwana ujena nhasi takutokuviga. Chero wangu wachibhadhara kwa Lily uko. Animaona takutokuviga. Saka varuda kuswitcha antika kubva kune policy yanhingi kana kuti yanhingi uchida kuya kuZororo kwatiri hauna waiting period, unongopinda nokuita automatic. So ibva mandibata zvakare vari switcha mubve maswitcha muuye kune rushinji kweZimbabwe, muuye kuna SIS MELLY nana mai Jeremiah vari kupisa, muuye kwamunotibata any minute isu tichitaura nemi pane zvichemo tichigadzirisa chibva mangoswitcha mubve mauya. 88 years zvaendwa Precious chitwa 88 years aichaiti inoita pa extended. Yes, taba 90 years. Oh wow, good. Saka yakawedzerwa.
saka zvinoita vapinze ito vapinza nhasi because hanzi zvakuita kuti vapinze is extended kusvikira pa 90 years. Hanzi hatisi kufara nepolisi yemukulu chibva watiza uye zvakobhulandira ushuwa ungamirira polisi iyoyo inotonesa iyo ausiri kufara nayo shuwa yekumboti hey hakuna magetsi hey network down apa wafigwa haukwanisi chitochinja nhasi utouya kwedu kuzororo kuno kuti toripo takatokumirira. Yes, you can buy 3 mazambia Mary. Yes. Kana makangoramba kwenye buy 3 mazambia uyu yoita mosemo you never know. Anditi maona munotenda utenga 3. Yes, so ndiyoyo number 36 Round Road opposite Crazy Cosmetics Rand Road opposite inonzi Rand Road Rand kwete Rand Road. Kwaishi Rio Zim Limited ine sui Rio Zim Limited. Get away, get to block. No kuzitaura sinone basa resi pano apa zvana ranchi tuzvizivire ko vezimu amukwe here vezimu variko vese rizumu vezimu vari kujoina vese ndibatei ndikupei maijeri mai vakujoinisei kuzimu anditika hanzi ndakatiza kwadeddy body okay oraiti vimbai vane ma8 havavhuri polisi unomisa papolisi yako unomisa polisi yako George Hansi nepolisi ere George haisi Port Elizabeth muenda Port Elizabeth ndaiona panapa Port Elizabeth ndaiona panapa Cape Town notori neformer branch chayo edai vabereki venyu guys itova edai nhasi chaichai because polisi yamugumita kusvika pa40 ichatorwa mapicture vakanda papage SIS MELLY so please hanzi mari picture so that you don't miss out. Hanzi mari pazimu ndichatsokubvunzirai kuti pazimu imari kubhadhara nemadhola ekuzimu kana uri kuzimu ndichakubvunzirai unayo chose kubhadhara nemadhola emari ndichakubvunzirai kuti kubhadhara nemadhola pazimu chaiko imari but it's not much though probably nogona kuita kumachi kuma $3 $2 somewhere there right. Saka pane umwe ane mubvunzo here guys. Pane umwe ane mubvunzo here mubvunzi kuzimu chiregai ndinyatso muzati kazhinji ninyaya yekuti kuzimu ndanisiri kumbongonzerana nezimuka kutaura chokwadi information yekuti kunobhadharwa mari handina asi kuti regai ndichikubvunzirai kuti kuzimu imari Sara because I can see kuti ne vakawanda vezimu zveshua. Let me see kuti kuzimu dubs muri kubhadhara mari kuzimu unenge wakubhadhara under dubs andichika you be paying ku dubs unenge uri we dubs ikoko kuzimu. Zambia is 100 rand only. Zambia 100 rand 100 rand chete. Cape 40 rand t-shirt 100 rand Zambia 100 rand. Vane ma80 vakupinda rumbidzai ndizvatiri kutaura kuti hanzi vakawedzerwa kusvika pa 90 saka kana vane 80 itova edha vakupinda kusvika pa 90 years ndo pana chiti pari kugadzikwa mamwe mapolisi manyona asinoziva kuti zvakatopasiswa hanimona because ndakaisa chichemo ndakaisa chichemo chekuti kondine vanhu vangu vane ma80 something saka manje mukavarambira vachiya kwandini ndozodii ndobva zvanzi zviri kuongororwa saka ndasa ndatoudzwa kuti zvakapasa saka ndotonzwa izvozvi kuti zvakaextendwa maeji akusvika pa 90 saka mai vako vane 80 vaya vaise papolisi yako vari extended. Anzi ndichida kuedha newborn baby ndoita sei unongouya tikuponi kwangotora birth certificate rake roro birth certificate rake ndobva watouya naye kana chitupa chiri kumusha kana usina chitupa une passport expire akaunza passport expire iyoyo kana kutumirwa picture yacho yechitupa ichocho halidzo ndakungokuedha papolisi yangu sha ukavaedha pabereki vako havana rasho havana haisi polisi yavo vakazvimiririra tovavaedha polisi yako yauri kugara uchibhadhara Deben agent baroda majizo Deben more than 100 akawandisa madebheni agents
asi hazvireva kuti nokuti uri kudhebheni kanongoshandigwa nadhebheni naajende kudhebheni chete chero nesu togona kutongokubatsira chinhu tisiko kudhebheni ikoko chero vari kujobheki vanokubatsira chero vasiko any agenda unoziva kana any vanongotoita zvezororo handika unotrusta go to that person kumalawi tinoendesa bhodhi yako wangu kana ukafa iwe tokutora achibwino achimwene tabwera newe Malawi takananga Malawi newe tonokusiyako kumalawi handitika tinototora polisi yako uri kumalawi tinonokudonedza kumalawi kumusha kwako unobva tosata kuviga ikoko kumalawi ikoko zvokuti vairambigwe izvo wakutobvunza bvunzo usiriwo tiri kuti isusu vanhu joinai zvokuda kutoziva kuti chiizvo ndinoda hazvina kukosha hazvina rukosho rwakanyanya rukosho rwakanyanya ndezvokuti taapa 90 vanhu vanoda kuisa vabereki vavo ngavaise vabereki vavo ndo zviri important. Okay, paita alright, I will note that hanzi zororo tokumbirawo more chase and more extra but wona fungai ukangovaudza vanoedha if you tell them kuti tiri kuda pa uyu pedu tiri kuda machezi tokumbirawo machezi akati nematoilets akati they will add pa most expensive package yako ipapo amunambotaura machiyanga aripo and you thought maybe ndo zviripo mukanyarara vanoedha fungai vanoedha. And SIS MELLY, when I joined this Zororo years back, my family, which is me, my husband, and 3 kids, only my education, angane bethe and the little ones. Vanga wasatu wabe nima bethi. Amen. So I have to go to office and update me on agent. So kombre wachu unongo ya bataka na kuseri. We are nima documents. I want to come to kuseri. Then do update. Let me update. How do I do this? We are kuseri nima bethi. Vana wabu wachu wadaku ete. Papa police yako do update. Shatopera. Amen. Mashura is the Deben agent. Amen. Muzorori uyu ndikakutaurira yenye hanzi ndingaimbotaurawo nesoprano ndiniyo ndiri panguva yekutambudzika mulife mangu ndobva ndawana message yakanzi from Zororo my guru tokumbirawo kutaura nemi ndikati ndofunga ndawana basa ka unenge wanamatira zvinhu izvi zvinozvo zvida kuzoitika nenguva yazvo. Amen akutonditi ndoda kuti mujoine polisi but chipo. Alright, fungai, let me note that down. Ditiro kan kadiri sasakanga macho singati kanyorwa hapa. Nisasakanga mobile toilets. Let me note this. I think chichemo choda to iswa zvakanaka. We are improving. Thank you for this one. Let's help us to improve our services. Thank you very much. I will definitely put it through today. I don't know when, but I'm coming. Martha, uya kuseri chuya ku WhatsApp ndikujoinise Martha. Uya kwandiri undione ndikuise na mai vako eva uya. Hanzi ndikuGermany. Yes my address ndakataura kuti my address uri munhu wepano iwe. Kudhara ndikotaura kuti joina uri pa Germany pa next door paid up. Joina kubva udhara ndichingotaura. Sa uya ndikujoinise my address uri team diaries iwe every time. Right. Any questions? Are there any questions? Not really, not per se. Apura my questions is kunze kwa andizi pa expensive plan Zororo vano pa maruva ere and deco I know andizi maruva no apana maruva uya jekesai ka unoda kumuvha ubva kumuleti Zororo uya kwandiri bata namba dzangu idzo dziri pazasi unotonoko kujoinisa nhasi watopinda musystem chiro kafamba ngana totokuviga iswe Zororo hapana waiting period. Uya ndibate namba dzangu dzakapinda pazasi ndibate kuseri ndikubatsire. Come ku WhatsApp ndikubatsire. Come kuseri ndikubatsire. Hi Terence, inbox. Come kuseri ndikubatsire. Varipo here vamwe guys. Takuwara nemishika inorasa vanhu kuno. Unosvika yataurwa wani kuti unosvika pako chaipo paunobva. Kwamufiri uko. Unosvika. SIS MELLY muri sei ndinotenda hama ndishe from Gweru. Yes hama, how are you hama? How are you boss hama ndishe? Love you homeboy. Right. Pane umwere ane something to say. Ndinotry kufona timbona. Your reliable customers.
ndichanoita research guys ndoita yangu live mangwana yedoves uya kune maold cards nemanyu cards ari kuita neold card ra2015 saka regai ndiprintire new one racho ndigai ndipaste racho riprintwe vatori kuuk vari kuti ndokumbirawo kuigirwa card ndine vane old card. Hi Roderick, if you are in South Africa, anyway in South Africa it's 8. Kana yalapsa you have to conduct us as well. Kana yalapsa ndibate kuseri. Yeah man. Inokava vanhu 7 memo. Ndibate kuseri kana yakalapsa timusiridze udzokere ubhadhara. Yakalapsa rini? Let's start from there. Yakalapsa lini? Because pamwe yakalapsa pamwe wakagobhadhara sivanzo kufunga kuti yakalapsa. Yakalapsa rini? Yakalapsa rini? Ana ndatsanangura 1 inini ndiri 1 ndiri meli kudai so thank you so much ndinenge ndiri muridzi wecompany andi ndini meli inini SIS MELLY diaries anditi asi ndaive negrupu refashion police ranga rine almost 1 million followers anditi the owner is 1 SIS MELLY diaries but fashion police ranga risina kunyogwa SIS MELLY diaries ranga rakanzi fashion police anditi asi ndiri ini muridzi anditi yes ini ndiri muridzi toita futi rimwe fashion police rechi3 ranga riri remadzimai chiti rakanzi fashion police ladies rakanzi fashion police ladies kasi ranga riri reraSIS MELLY futi handiri kuona so ndini munhu 1 asi ndine mapeji angu 3 so doves icompany munhu 1 America munopinda zvakanakisa pasi rose inonzi worldwide plan. Worldwide plan zvinoreva kuti chero uri kunyika ipi unokwana unopinda ukafa tinoya tichikutora. Andimazvona. So company 1 but mazita zvokuti unozongoti zita iri asi company 1. Ndakabhadhira aiwa yakalapsa ra uya ujoine futi rejoin yakalapsa. Ndokumbirotara nyaya yangu ndichagwa rubatsiro. Panguva ino iyi we are marketing a product. We are not doing zvichemo my brother. Sorry. Brother Maxo. Tirikutaura nyaya we are selling a product. We are not doing zvichemo. Mozo we are time kuzvichemo. Tari udondifurira ndichasiya ndakaimba kanziyo neZambia rangu. Hanzi musabve musina kuimba mungatadzira mweya wangu. Wako tari handimbotadzira. Ndoda kuti uwe uine policy. Ndakusira ka message ndokumbira muti daire. Right. Pane umwe ane any other okay, pane da joiner. Let me all right. I should just marry Little, honestly. Then that comes Mrs. Dure. Mrs. Elo Dure. Mrs. Elo iri Chelsea. Rutendo chiri kumarara. Ari printing ndinenaro. Ndinenge ndakunzi Mrs. Elo Dure. So guys, also Roderick was asking kuti ndiri kuZimbabwe say ndichangobva kusvika pano asi ndakutoziya zvimwe zvinhu semunhu ari kuenda nemaZambia it means ndinge ndane information yakawanda ndenge ndichikujoinisai Doves kana yakuZimbabwe toita kuiti Doves ndo parent company ini ndenge ndichikujoinisai ndichakupai full information ndichaita live mangwana. Right. Lady Smith. She told me about the Lady Smith. Wait a bit. Saka Lady Smith muya muno joina ku Durban. Muno joina ku Durban. Faru ya kuseru ya WhatsApp number dzirapo. Lady Smith if muzukuru wangu muno joina ku ningikiri muno joina ku Durban. Anditika muno joina ku Durban. Right.
hanzi ko munhu akafa asina mapepa. Do you asina mapepa, do you assist in burial arrangements? Toti anga asina futi police. Azviiti izvozvo hatipindiri nyaya dzevanhu vasina topindwa mucustoma yedu rimwe yetisita. Ungati chatisinapo wausina polisi hautiziva hautauririsa haudii touya kuzokutsvakira mapepa tiinde kumba tinoshandisei. Tokuchaja cash unenge wabhadhira cash. Right. Makiso. Pane vamwe here guys vari kuda kubvunza mubvunzo? Pane vamwe here vada kubvunza mubvunzo? Kana kuti vari kusenda mazita kurumidzai guys ka because makazi atopindwa ndakamirira. Hanzi mubvunzo ngazi wabvunza kuti chii Chelsea pamwe makoments anga chimhanya sanogona kusaona zvimwe. Wabvunza kuti chii? Hanzi ndiri member tikafa Durban. Unobata Durban autombonidi kuti ndobata Durban. Unotongoisa claim yako panhamba paself line number yayo. Wotoisa kutoti otontaura po data claim inotoflaga automatic ipapo paita claim pakati. Andona votokufonera same time ipapo. Dziri pinned then ototaura kuti ndatofigwa noti muri padhuze iwo let's ndiri padhuze nerust ne Durban. Saka Durban ndotodraft ndototora bodesa kumochari yedu kunoko Durban. Muri padhuze saka vanotoya papa votora wokuisa panapa handitika yesi jarati votouya pano. Yes. About to. Just Expensive planning ndiyo yemari SIS MELLY 250 ichi expensive planning ichi 299 300 rands. I'm trying to add you pressure sikuramba I don't know why I'm trying to add you 300 rand ndo expensive plan yedu. Hanzi ndakambosiiwa mukambani neimwe mujobheki neimwe kambani ndenge ndaiziva kambani yakakusiya iyoyo amen. I think I know it but anyway we move. Izvi uyu ari kunditumira I will attend to you later. Vatumira nezvitupa zvake. I will attend to you later. Right. Pakubhadhara SIS MELLY pane kunzi kubva musi wa1 kusvika musi wa7 here or any day of the month. Any day of the month dear. Kana chitogona bhadhara 10 months in advance bhadhara. Hanzi ndabvunza ndakambopiwa card dzikarasika but ndakapiwa card but dzakarasika ndokwanisa here kuwana rimwe. Yes. Unokwanisa kana card ndekutodza kuti uri member. But hazvire kuti kana usina card hausi member. Hazvire kuti kana usina card hauclaim. Munhu ake ari kuda ke card rake. Kungoti inini hazvire kuti ndiri online zvakafanana ndikarasa card rangu rekubhengi ndine online banking hazvinitadzi kuita kutora mari yangu kakuisa kuzvitransfera mari kuewallet handiti hazvinitadzisi zvongozotadza kuenda paATM chete but iri manje hariende kuATM saka harina chakanokutadzisa kana usina card ungori member still handitika anything chine changoitika self service line yako iya kana SIS MELLY tafigwawo tine policy zvatopera so card ichoice yako kuita kadhi kana kuti asi zvokumuti rine urukosho zvakanyanyisa. Yes Kola. Yes. Achita rangu stangu. Okay. Ndakarejista kuzororo. Ndirimo mukati ndikubhadhara zvakanaka but ne complain one ndofara ndokutira SIS MELLY. Mukataza ndezvitese pane pasina kufarira zvangu pandakamboenda kuZimbabwe. Ndimwe drive. Wezoro nani. Anatibata zvakanaka driver yeye. Takudzoka ndopakatisa rafu. Okay. Ini ndakangomuti like aimhanya stereki. Vanoti muri kumhanya. SIS MELLY ndakati sinchaburuswa mota achindituka achindiharasa mota. Makanga muchibva kupi? Tebva kuHarare tichisumbisa tichitoka kuSA. Makanga kuSA kwacho makabvira kupi? Pretoria. Claim yenyu makaisira kupi? Anabata claim hangu kungotaura just kuti aiwa claim yenyu yemunhu wacho wamakaenda naye kwamakataura kuti tafirwa bhodhi kaenda kupi? Chinge ndisandra here ndisandra kunoko Pretoria kunoko. Mota yacho mota Pretoria Central ndoyakupai mota ndoyakuitai funeral iyi.
Yeah, but this ropa just up. Amusi kunzwisisa kola. Ndodazama kutsvaga nikiri agent wenyu. Saka mani mabranch akawanda. Kune rekuJoburg, kune kuDurban, kune chi. Saka nda kuzoti mimi makaitigwa kupi titsvage agent ushu. Kuti ibranch rekupi. Muri kuti Pretoria ndije. Pretoria Central ndije. Mumuziya driver. Yeah. Muri kumuziya. Ndomziva. Anonzani. Nama sata uri sindokuti. Anditi muri kuisa complaint. Wauye kuseri. Ndimukoma munya. Hello? Alright. Ndipo ndombura muchizo ndinyorera zita racho. Alright. Ende manyoro munondira nerenyu zita saka muchakondaktwa neoffice. Alright. Anditika muchakondaktwa neoffice ndakutonyorawo nezita renyu because muchakondaktwa neoffice inini zvimaclaims zvakadai handimatori kumatora easy. Hatidi zvinhu zvakadai saka inini ndinotozvita kumberi zvotoinvestigatwa. Thank you so much, Smell. Alright, thank you very much. Thank you. Muri sei Smell, ndoda kubvunzawo kuti ndiri kubhadharira vabereki vangu asi vari kuZim. Ndiri kubhadhara nemarands kuno. Saka vakashaya vari kuZim. Hazvitonetsi chinhu because vari papolisi kudhara. Hazvinei newe. Isu tinotongouya tichingogadzeta funeral. Hapana chinombonetsa. Wow. Hapana chinombonetsa. Vari kuda kubhadharira hama dzavo dziri kuno ndibateiwo namba dzangu dziripo apo. Hazvitombonetsikana. Ukangoisa claim yako iwe ndotadza kuti vabereki vako kwavatovaisa kuti vanogara kuZimbabwe uko. Handika takutoronga newe iwe kuti saka kuZimbabwe uko unondozoindako ka funeral yacho tatotanga kudhara Davs yatopedza masports kare. Oh, that's nice. That's nice. Nye inoita kunge zvebasa kunge tine zvatukuita but zvinongobata. Hanzi rangu ndikuda rimwe rinongodadisa Hanzi dzinongoba ndikiti police Davs yexoro inongodadisa so. Yeah. Right. Pane umwe here ane mubvunzo. Alright. Hello Kola. Hello, SIS MELLY. Yes Kola, muri sei? Ndiri right zvangu. SIS MELLY ndambobvunza yekuextenda vabereki mukandidavira. But then I wanted to find out kuti so inini baba vangu takavajoinisa imwe policy kumusha. Vane imwe yatovabhadharira. But then if I extend him this side pa policy yangu obviously nendivabhadharira kuno nemarands ivo vari kumusha. Yeah. If anything happens, ndozvatabva kutaura izvozvi. Ndozvatabva kutaura izvozvi. Izvozvi ndizvo ndachitoadhisa izvozvo zvokuti zvemunhu abvunza kuti ndine vabereki vangu vandiri kubhadharira vari kumusha kana vakafa zvizonetsere ndichivabhadhara kwese. Hapana chinhu it's automatic because no, not kuti kunetsa. Sorry, ndabuda paFacebook ndoshandisa phone one. No, so my question is yekuti ivo handiti vagara vaine imwe policy yatobhadhara. Kana takuda let's say pa one of the policies toclaima kana iri mari then imwe yozoprovide maservices. Yes, zvinoita. That's nice. Kana muine two policy mimi mune policy yenyu two muchida kuvigwa neimwe yacho kwaturi munongopiwa munopiwa mari peke. Alright, yeah, that's what. Okay, thank you so much. I want to extend nasi chai. Alright, alright. Then anzi pa UK dzinotangira pamarinda mbotaura Judith 13 pounds. 13 pounds. Ndo yacho yaunobhadhara uri ku UK. 13 pounds. Loveness, how are you? Hanzi munhu akashayikira kwasina kunzi anogara lisi yashayikira kuSA ari kuZim. Ane policy Roxanne. Saka there is no two ways about that. Zvakafanana nenini ndogara ku UK handika ndikashayikira kunoku saka ndine policy vondisiya vanotonditora kunoku. Handi kana kuti ndashanya kuMalawi ndanoshayikira vanotonditora ikoko. Hazvina basa handichovashanya. Hazvina basa izvo. Unotogwa kwawashayikira ikoko. Ko vanoita accident vaya vachifamba ke nai Roxanne. Alright, Betty, it's okay. You know better after this. Anditika. Mnomzere driver wedu uyu wempiri uyu. Yapa nokole. Yapa nokole. Mnomzere mfana uyu. Kole ni ane service chaiyo. Ini andino witness akote kudzwa nevanhu.
kunoti naye Whitney mfana wa Whitney uyu mamuziva mfana wa Whitney ndidhiraivha iyeyu anofamba nevanhu zvinonakidza. Asi pane pandoda kukorekta pataugwa nasisi vaisa chichemo ava chekuti vakabatwa rafu kuti mota yaimanya. Pane pandoda kuti ndigadzirise ipapa. muzandidaro Pane pandiri kuda kuti ndigadzirise ipapo paitaugwa nasisi nemumwe wedu ataura kuti chichemo chake nicho chekuti akabatwa vakapindigwa rafu ichi ndikunochisvitsa. Asi pakuti mota yaimhanya stereki ndikati musamhanye. Mota dzedu dzekuDoves isusu dzekuzororo dzakachuniwa. Hakuna mota inoexida a certain limit. Mota dzese dzine certain limit because tinotozviziva kuti ndikapa munhu ukapa munhu akaita SIS MELLY mota isina kuchuniwa yakatakura chitunha nevanhu ini ndinozvimanyira 200 km/h. Saka mota dzedu dzisadzira hapana inodarika 100 km/h. Ipapo ndati rega ndigadzirise hangu. Hakuna mota yedu yekuzororo inodarika 100 km/h. Dzakatochunwa nespeed yekuziva kuti inosvikawo in time kuZimbabwe. Inofamba ipapa haitodariki 100 km. Inofamba apa kuitirawo ngozi ikanzi yaitika anokwanisa kubata mabrakes achimira. Anti muri kunzwa? Saka kumhanya kwavari kuti vari kumhanya ndofunga kwavari vakaona yaivamhanyira but hatina mota inodarika 100 km/h kusororo. Handizoti pari kubatikana here, pari kubatika here ipapa. Mota dzisi dzakasungwa pa 30 pa 100 km. Hanzi munhu wese kuzororo. Yes, munhu wese kuzororo Pumulani. Hanzi kana munhu uchibhadhara uri kure, this is a good question. Ukazoenda kuZimu unokwanisa kuramba uchibhadhara kuri koko here. Yes. Hapana chasiyana ikambani one. Kana wakuenda uchibva kuSouth Africa wakuenda Zimbabwe, just tell us kuti ndakamuvha zvatakangoita isusu takaenda kuUK. Hani takanga chibhadhara kuSouth Africa tikaenda kuUK vese vazhinji vakabva kukepo kupi we just select taakuUK vanongochinja kuti munhu akuUK. Saka kana watarisa uchienda kuZimbabwe handisvika uchienda kuZimbabwe unongosonoudzwa kunzi chi unosvikotaura kuti ndave kuZimbabwe ndokwandave handisvika then kwakutoudzwa chibhadhara mari yakati in dollars kuZimbabwe. Ndikikuisa chiyaka. Nice, you guys. Nditoda zvetu zveni. Ndifamba nemapassport tu. Une tu passport? Ndakutopfekedza yangu izvezvi. You guys. Hanzi namukomana naka thank you. Hanzi nezororo unoita kungo unopinda denga. Idi. Thank you Irene. Pakumanya. Aiwa lidzo dzakasungwa pa 100 nai boss. Hakuna mota ndarika boss vapinda izvozva. Boss muchangopinda ndokumbira mundi kana ndipa mamwenda nyepa ndokumbira mundi confirmerewo mota dzedu kune mota inomhanya more than 100 km here yekusororo. Hakuna. Dzakadi 110 dzakasungwa pa 100 but kana pari anymore pamuteno. Yes. Hakuna mota inodarika. Ndakurambira ipapo lisabvunza chero waunoda anoziva. Hakuna mota inodarika pa 100 kuzororo. Azviko. Your screens guys. Azviko. Anzi rotate what? Azviko zveshuwa tinganyeperana tingaudza chi hanimbonyepi kumba nhasi ndakupana kuudza yandichi pamunoenda mutarise pa speed pa dashboard mutarise muone. Hakuna mota inodarika 100 kuzororo. Izvozvo ndozvandoyatsa kutaura makambani handizoziva kumwe makambani kuda vanenge kana chizongohayawo dzepamarengi pando dzisina kusungwa but chero mukaenda kunyaradzo chaiko mota dzavo dzakatosungwa chero kuDoves chero kwedu isu mota dzakasungwa hadzitodariki certain speed. Mutemo. Thank you. Look. Anwachona. So pane mumwe here guys anonichanoda ataurewo. Love you lanza want to join. Yes Mary, number dzangu dziri pazasi idzi. Unondibata kuWhatsApp. Just WhatsApp me on that number iri pazasi. I have a diplomatic passport. Shendapiwa nezororo kumula plan ndapfekedzo. My diplomatic. Ndopinda ndiri maiguru enyika. So ndopiwa diplomatic passport. Anyway, continue. Sorry, SIS MELLY.
naiwe goroska muchacha vanotaura kuti kudi so far ndiri kuvadzidzisa havana chavati vaziva vana information yavanoziva vanotaura kuti kudi naiwe gorosi unoda kuri apa uri ghost fuck off get away apa uri ghost vanotaura kuti chindivaudze vataura kuti majeri vachitaura zvamunoziva nezvepolisi vanozivei vanotaura ivo vari kudzidza iwo oda kuvachivhengeredza panapa get away uko hallo kola dzikamai munotukwa pano yes kola how are you ina handinyarare pano ndo karakta yangu iyoyi ndichiri palive kuwhatsapp kuchisa imessage I'll come back to you alright sharp naye ungati magosi tega kumatuka just because unoda kuvhengeredza majiri mai asati havana chari kutoziva havana ndindatovati huyai kuno ndikutadze kudai tikulinkei iwe oda kuya chivhengedzera panapa kunge huku iri waridi I'm sure you are not worried. Right, mapaso to Wilfred handizivi asi ndonga kana achazoenda kuvanhu achauya handizivi so ndatoshamsikawo ndichitopiwawo bosi ipapapa passport cover handisi kuziva kuti vari kumawana kupi ndofunga zviri muplan kuti vaprintise vari kumaprintisa maybe achazoenda kuvanhu handisivi hanzi achaenda kuvanhu makavha muchapiwa makavha achapiwa vanhu next saka chingondipai kangu ndende nawo kuuk ndopa yangu torangu timu hazviremi zvindotakura hazvina duty ndozvitakura izvi saka ndofa kutogara ndaisa order kujobek kuti vandiitire zvokunhingirikira nje zvokuenda nazvo because vane mapassports ka vanenge vada kuziva ese rudombaiwa love how are you my love animaona right tine chimwe here guys chamuda kubvunza rosinyarare usaite kunge huku pane nhingikiri pane vamwe vari kuda kuningira here guys vari kuda kuushu vari kuda kubvunza mubvunzo anditika so mai jeremaya ndiri kuzama kuti ndivapinze mugemu rekuzimbabwe handiti saka hachananyatso kuve neinformation yakati tichatsvaga information yakakwana kuti vachange vachichimhanya pazimi papapa handimaona so handisati nanyatso apa ndangoti vamboona handimaona nekuve nekaknowledge kekuti zvinofamba sei nokuti havasi kuziva havasati vaziva handiti asi I'm sure manje anenge vakuchimhanya vega zimbabwe ikoko SIS MELLY vanoda kujoina kuno kuSouth Africa tipewo namba ndidzodzo namba dzangu yeukai namba dzangu iWhatsApp saka you just come to my WhatsApp idzi namba dzangu dzakapinwa pazasapo idzo naana uyu dzakapinwa apo naana dzandapina apo dzanyugwa naana manokori idzodzo unongoya kuWhatsApp kuseri kam kuseri totaura handisodawo mazambia kubotswana munenge makwipinda iyoyo worldwide ndo yamunopinda inenge ichibhadhara nemari hawo ichi 13 pounds yo 13 inozi kumapula inenge yamariko vanoconverta to mapula 319 rands iwo vanozobhadhara nemapula 319 rands here kana 319 pula 319 inenge rands ivo vanozo saka kumapula it's most likely to 280. Hello. Hello, muri sei SIS MELLY? Yes, ndiandeipi? Okay, ndani. Ndiboma dzokera ndisiri kumufona muri abroad here. Sorry, ndiri palive ndatonga kuti kutofonera nyaya yepalive uzondifonera after. Alright, bo. Sure. Right. Azive Jeremiah mundipenda badzenga vapinda mudipinzi anymore. Right guys, aripo here umwe ane chekubvunza kana pasina munhu wese polisi yako handitika mondibata manheru ndoda kuti munyatsokuona how serious death is kuma5 mundibate as I told you kuti pane mumwe wedu handitika mwana ane 18 years akashaika. I'm going to speak to the parents kuservice yake iri kuitwa nhasi ndoda kuti munyatsonzwa nyaya iyi inorwadza muzvinzwire zvisere ani muzati ndovhunza ini ndozobvunzurudza kana munyatso kundipiwa handitika alokola Hi SIS MELLY. Hi kola. Hi, zviri sei? Mushe kuri sei? Kuri bo. Ndada kukubvunza ivo vanhu vezorora mai hangu polisi kudhara. But azviitei kuti vavhurewo maofisi avo Saturday.
because he knows ikuno Cape Town vamwe zvinoshanda Monday to Friday. All right. Vanovhura office yake unoona wakakwana. Vanovhura kola. Vanovhura weekend 8 to 2. Takaita isusu hatina mbona pakavhurwa unless kwava nesomething. When? Ativa ma-weekends akawanda. Cape Town? Hatinambo kucape town kusaidi kune mukuru kune ofisi yavo iri kupapazera. Hatinambona pakatonyorwa tonzi Monday to Friday. Unless vane imwe havo ofisi isiri iyoyo. Heyo complain kwanzi pane pasiri kuvhurwa. Ngazvitotresa because panofanirwa kunge pakavhurwa half day. Une pekunyorera here kola? Thank you for bringing zvinhu zvakadai izvi. Chichiwana pekunyora? Wokubasa. Ndokuisira paWhatsApp pako. Alright, sharp. Alright. Ndivana madhumbi anenge apinda mutoilet. Ndipei namba yacho. Ndimisire kunikira. Mirai. Because sure mukona vanhu vakafanana neava anoita sei iye achigara akavharigwa weekend ndo paanonzi buda owanikwa akaningirira pakavharwa 064 006 8061 ndoti because I'm teaching what my office I have to atoronga kuti ativhuri weekend vanenge vari pamalife apa manje vanenge vatobayiwa nenhikikiri nekutya. Right. Hanzi nekurandbeg vanovhura vanovhura for maservices saka munoenda kujobbeg. Yes, you can Musa. Unokwanisa. But iwewe ndio unojoina uri iwe. Woisa ivo. Uchivabhadharira zvinoita Musa. Zvinoita. Pane any other question kana mwada kufona? On my profile. Please go to my WhatsApp. Right. Pane umwe rada kufona pa guys. Anyone to call? So guys, mwezi uri kupera nditika vemapolisi musarega mapolisi achilapisa guys. Vane mapolisi muchitambira mari yenyu tanga nekuenda papepo unobhadhara mari yako. Handimaona. Tanga nekupinda paapaments unobhadhara mari yako. I'm seeing a lot of people vanga vakalapisa vari kudzoka to want to rejoin. Bhadharai mapolisi enyu guys. Bhadharai mapolisi enyu. Bhadharai mapolisi enyu guys. Hanzi ndogona kutumira mumwe munhu koleta kadhi. I don't vane debit order. Yes, vanayo Musa. Vanayo debit order. Vanayo. Hanzi naLili napati I want to be brand ambassador. Ndiwani Lili udata brand ambassador? Ndiwani Lili, who are you? Ina ndikuzivi kuzotive Zororo hawo kana tive Dance. Ndiwani Lili? Ndiwani? Zororo does not mature because of the mari dzamunobhadhara dzatinobhadhara. Chinomachuwa iDoves. Zororo haimachuwi. Kumachuwa kuita sei isu vamwe hatizvinzwisisi vamwe wabvanzwa. Kumachuwa ndigani ngokutsanangurira. Jobbek enda pane any dzandataura panapa any office yandataura unopiwa kadhi rako. All right. How many people does did it? We cover it's 7 people per policy. Normal policy yako ye 89 rand or 159 kutangari 6 rand. We cover 8 people. And then extended. Then my extended family unaweza unoda Up to 10. Ushikapa 10 unaweza unoda. Unaweza unoda my extended family. Saka inenge iri policy ine vanhu 8. Hanzi simeli ndokwanisa here kuregister mwana wangu but asati ane birth notoda birth.
chinoita zvekudetecta every month debit order remi iriko, hauna chete kumbochuza option yedebit order. Ini pandaigara kuno kumari yangu yangotogwa musi wa29 wega wega, mari yavo vaitora. Mari yavo vaitora musi wa29 wega wega. So iwewe kana uchida chiya ndikubatsira kuti uitigwe debit order yacho, kana kuti agent unayo waona padhuze akubatsira debit order, mari inotogwa mukadhi. Zvakanakisa. Asi ndisingazozivi kuti mukadhi ana mukuru here, kutoziva kuti mukuru motora kutora iko zvino kozi anga isingatore. Okay, hanzi mukuru chete vakutora, vazhinji mune makadhi mukuru, but ona FNB Standard Bank chiyaiwa muka1 automatic chaiyo. Thank you Lidzo Dube, thank you very much. Thank you my love. Thank you. Lidzo ngosiri kuno here Arikuda kwese ende zvakaoma kwese ndakuti waona vachiti vakadai kudai inoita mukuru. Pretoria office inovhurwa here Saturday? Jane papa handizini kwakuwedzerwa mari. It's up to you. Unotaura navo paunodzokera. Hanzi kana ndadzokera kuZimbabwe ndabva kuno iri ndakubhadhara kudhavusuko inozomachuwa here. Unenge kunotaura navo monzwisisana. Kana ave kudhavusuko, kana wangoenda kwavo kuZimbabwe kudhavusuko hanzi inomachuwa. The same price. Ninge zvine zvachinja. Hanzi kuhello paisa vanomutora mari. Yes. Okay, hanzi inotora kuhello paisa kuti. Anovigwa Priska, inga ndazvitaura wani. Anovigwa ndi mwana wako ari papolisi, afigwa here ari papolisi yedu yeZororo. Afa here ari papolisi yedu yeZororo ari mwana wako iwe. Iwo ndozosvika kumusha chisatoveko kudhara. Zororo ndafisa kutobata basa, my dear. Iyo panozokwira kubva kuno mwana wako afa watiudza iwewe. Pauchakwira kuno kugozodai uchimunduruka namnenje uchienda kumba. Isusu tinotoona Davset samatende kudhara, yatopa vanhu mvura zvese, mutatotora bhodhi yato yekumochari kwedu kudhara. Tiranchitamba zvangu. Kwanza tasvika 18 uchida kumubvisa papolisi yamai uchimisa pane yake ega zvinoita here. Asi tasvika 18 wewe uchida kubvisa mwana tasvika 18 kuti apinde pake ega. Akushanda ndofunga. Asati ave 18. Aripi? Hazviiti kwatiri mutemo wemunhu iye anenge ari mwana. Kwatiri anenge ari mwana anozobva ega kana akura ave pa21 18 21 19 womuitapo extended family. Unogona kumuita extended family kana achida kuzovhura yake ega akushanda ovhura yake ega. Anmona. So kuti polisi yako ilapse unenge usina kubhadhara 3 months. Ukajamba kubhadhara 3 months inolapsa. Kajamba kubhadhara 3 months inolapsa. So guys, apasina nemubvunzo andichi. Apasina nemubvunzo andichika. Aripo era nemubvunzo. Aripo here ane mubvunzo. Apasina. All right guys. Saka thank you guys. Tobatana na 5 andichika. Tobatana na 5 musarasike map na 5 tobatana and then munzwewo zvinenge zvichiitika kumatima nenyika. Imwe muri kufara, kuna muchifara muchidya mapiki, kune vari kutochema. Anoona zvichiinda zvakadaro. So guys, move nemasikati akanaka, mwari wakuite zvakanaka, musakangana kubhadhara mapolisi enyu mwedzi kupera mangwana. Please go and pay your policies. Antimeli vachiconclude ndoda kuvatambira zvandine. Hanzi munhu akafa ajamba 2 months, what happens? Akafa ajamba 2 months. Hanzi munhu ngobhadhara 2 months idzodzo obva avigwa. Amen. Yaende kuratidza edheveni agent achindibatira kamera ndichimbokuta ndichipfeka zabhiya rangu. Muchindiona. Amen. Mukaona fesi inoziva kuti ndeyedheveni iyi fesi. Kuda kundijoinisa polisi nekuti I'm going through a lot. Because avatori debtor usina unyora iwewe. Kana wakati remember this is a professional, this is a big company. Kana wakati mutora imari yangu musi wa1. Vakauya musi wa1 achida kutora mari yacho. Vakana musina ukawesa mari musi wa6 avatori. Makawirira musi wa1. Hello Kola. Hello SIS MELLY. Yes Kola. Adayari smaladi yenyu. Ndoda kuti ndewo Davs inini ndakashayikirwa nemurume wangu munachi.
then taxi yakazondipa zvayo mari because mwana wacho akange aita kuti funeral yababa vake iitwe kumusha ikoko. Okay. Inini ndisati ndasvika akanga ine imwe pala different from Zororo. Saka family yemurume vaizviziva kuti ndine mari yandinonopiwa nezororo sisi ndandine police navo. Ndakavakumbira funeral order, ndikavakumbira funeral policy, death certificate vakandinyima. Saka ndafunga kuti tanyanya kundinetsa. I think my sister found you achitaura newe nenyaya iyoyo kuti anobatsirika sei, vakandibatsira mufungi. Ndatovanzwa time yacho kuti manje kana zvakamira zvakadai so inini ndandichibhadhara makore esaya ava vakundinyima burial order or death certificate remunhu inini ndaibhadhara, saka zvichafamba sei. But thumbs up to Zororo. Chinoitika ndechekuti chero vakunyima handiti kunenge kwakanyorwa kune hanhi kiri beneficiary kana zita rako riripo iwewo chete uchikwanisa kupuruvha chete kuti ndiwe beneficiary chete tinokubatsira. Ini ndinga ndiri police holder. Okay, ndiwanga ri police holder. Alright. Vanokupa vaikupa obvious mari. So apa kukunyima birth certificate neburial order kwakuri kutogwaka uko. Kuwana kunyima nyaya idzodzidzi paya ndechitoshaya zvangu tene kuti ndipinde palive nditoimboitseyawo nyaya iyi. Kai chiko chakaitika nhaiwe, chiko chachaitika kuti vachikunyima zvakafamba sei kuti titsanangurira hako tine nguva kuti wadii uri mukadzi womunhu asi wanga uri nhikikiri, wanga uri girlfriend kana mukadzi chei akatoroorwa chai. Saka ukamba wenyima musingawirirani ndozvavanoita taitowirirana vanokutinzira last minute vanotanga kuti ona kuti 1 2 3 saka tatisingoti tiri kunzwanana. Kutochinja kungodzi munhu afa vanhu vakutokupandukira. Mune vana vangani? Tatine 2. Shame. Saka vaida kuti vaifunga kuti mari vakufungidzira kuti mari iyeye inenge yakafambirwa, vamwe vakutuma vamwe vaisabudikira vaya pafuneral vachiita tumatres kwandiri vakuvatuma manje kuti tafind out kuti mari iyeye yakazodii. Ndikati hapana, ichatongodyiwa nedhasi yakatodaro because makaramba kutipa apa indakapiwa zvavo. Manje vachakuwa zvezvo zvichitaura ndakanabasirnazvo ndakanabasira vanogondidii naisisime ko handipane vana ko murume kwanga ari riche. No, akasiri kusaka vari kudei vanodei nokuti tozati kazhinji vanhu vanenge vachitoda pfuma yemunhu chichi vakabvisa mukadzi. Mostly zvinoitika sisimeni ndezvekuti kana tiri kuno kuSouth Africa vanhu vanenge vachifunga kuti titogara luxury life, izvo zvedu zvekutoita kutori nemazimari kuaccount kwebank account kwemunhu ende kune maproperties kune chii anobazviona. Saka those things ndozvo zvekuti vanenge vachitoda kukurwisa, vanenge vachitozvidaro. Apa panenge pasitomborina munhu anenge achirwara, mari yakaperera mumadoctors munhu achirwara, asi kuti vazviunderstand izvozvo kuti munhu anga achizvirapisa mari hapana. Vanenge vachingo akashakira kuSouth Africa kuno akasendera kuZimbabwe. Uongo wamenza kuZimbabwe angaenda kuZimbabwe achirwara akaita nguva yakareba zvakadii kuZimbabwe? Akanoita 2 months. Panga kuZimbabwe aigara nani? Aigara nefamily yake, sisters mabrothers ake. Vanove ndivo vakanga vakunywa mapepa ava? Yes. Iwe pa2 months akaenda kumusha, wakamboenda wei kumusha? Pa2 months. Most of the time ndaitoenda ndichitoona murwere ari kuhospital. Most of the time ndichidzoka kubasa, ndichidzokera ndichitotumira mari yemishonga. Muziva vanhu ari muhospital anenge achinyorerwa maprescription nadoctors. I was doing everything. Saka kuti wakagumbuka kuti ungadi wakasiya basa kwayo ukachengeta munhu pamba? Hazvaita izvozvo, ndozvazvisingazobuda. Pamwe ndozvinhu zvavakatogumbuka kuti muzonetsana maybe? I think so, but zvakaoma. Tenga mishonga yavo vari muhospital ndiani? Dai ndakaenda kunogara. Zvino munotaura pane vana apa muchataudzana sei pachitika zvinhu zvakadai? Sisimena neni. Kungochengetawo ne. Nyaya dzokupigwa dzakaoma dziya.
haya sorry ako sorry ako dear sorry totenda zorora yakatibatsira oda kuwanza kutekutangira uno chimasensi choto nevana kuti vana vaende haisi keshi yakapiwa keshi muri chakavigwa newepolisi saka kuri kunzi une imwewo polisi unogona futi kugara uine yekuzororo mazvinzwa kakuti unogona kupiwa imwe zvakaoma. Alright dear, thank you very much. Thank you, Sis Melly. Alright. Zvakaoma zvomafamily. Right. Right. Kana pasisina guys takuenda hedu anditika we are now going, we'll see you around 4 anditika timbochasa 4 edu then we'll see you kuma 4 anditika. God bless you guys, tosangana pa later and please take care of yourselves anditika. Bye bye.